Hello everyone, hi people. Nhasi ndauya nenyaya yevanhu inobata vanhu vasati vasuccessa in life nevari kuda success in life. Saka hanzi don't pressurize over age. Saka guys, kakuti musadarikirwa netunyaya twandinoya natwo, please subscribe and click a notification bell kuitira pandoya nezvinyuwani musajambiwa. And don't pressurize over age. Age ngaisakupa pressure kuti ndane makore akawanda ndisina chandinacho. No, makore ingori just a number. Makore haana kana basa, kuwanda kwemakore hakuna basa. Chinodiwa kufokasa nezvauri kuita, uchimeka sure kuti padei nhasi ndawana something. Makore haana basa zvokuti ndane makore akawandisa ndisina kana chandinacho. Ko chinoitika tichikura zviya mune munhu anenge aine chaanenge akatarisira mulife kuti ini paage yakati, ini tinozvipa kuti hanzi ndane makore 25 kusvika pa30 ndaronga upenyu hwangu zvandiri kuda zvobva zvaendeka, but hazvizobudisa izvozvo, zvinozoenda nepasaidi. Zvaenda nepasaidi zvinoenda nerimwe divi, zvotadza kudaro. Ipapo vanhu vazhinji ndopavanoruza hope kuti handichabudiriri, regai ndigive up. No, usagive up. Don't give up. Ende chinoitika mulife upenyu hunosiyana muvanhu. Hazviri kuti kana umwe nhingi waunoona kana shamwari yako kana kuti wakawanza kuti akaita mari age of 20 iwe ugoita saizvozvo, zvinosiyana. Chero age of 30 zvichienda mberi unosuccess as long as iwewe uchiplana zvinhu zvako zviri right, usinga give up kuti ndapererwa, regai ndichingoraramawo. No, usagive up, usapuhwa pressure. Ende ukapuhwa pressure neage hauzoiti peace of mind. Hauiti peace of mind because munofanira kuva nepeace of mind, kufungisisa, usafungisisa nezvelife. Chinodiwa iwewe ita zvokuti ingoita zvakarongeka, wofokasa nelife yako, zvinoendeka. Vanhu vakawanda vakabudira age of 40 zvichienda mberi havana kugive up. Saka guys, musapuhwa pressure neage. Usapuhwa pressure neage. Ramba uri pandima uchishanda chete, uchishuvira zvakanaka muupenyu, because age haisiyo inoshanda, age haisiyo inoplana. Iwewe pachako ndiwo unoplana nepfungwa dzako, uye rongeka. Because vanhu nekuwanda kwakaita vanhu havaiti zvakafanana vese, zvinhu zvinosiyana, umwe naumwe une maitiro ake. Thank you guys, ndokanyaya kanda